Mutungamiri wenyika yeZimbabwe pamwe chete nebato ranotungamira reZANU-PF panguva inoi waiswa pakona. We have seen pakutanga kwevhiki rino takaona vabereki vachiita chipatapata vachimhanzana kuti vana vavo vadzokere kuzvikoro. But pane chitiko chinoshamisa chatoona kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe has been challenged nemutungamiri wenyika yekuZambia. Patoona kuti Hakainde Hichilema pamwe chete nemutungamiri wenyika yeZimbabwe mabattles avainawo vanobva vaona kuti Hichilema anenge ari nani. Saka pena masvika mudanyigwa pana apa ndibva subscribe like wataunda bell icon. Tipinda pahendo yafadzema here munoona achiburitsa this headline ramuri kuona read the Sunday Mail robuda rakanyorwa richinzi government to introduce free education. Panapa mairi anouya achinyora this newspaper headline anyora achiti good morning Nick Mangwana. You promised Zimbabwe free education in 2018. You are now 7 years down the line in 2025. Yes, your government delivered free education in line with your understanding. We need you leaders. Romashwa anotogona fadzemere but tichienda munyika yeZambia tinoona sezvamuri kuona mapictures Hakainde Hichilema achilonja free education. Tinoona vakomana Joseph Kalembwe vanobuda vachitaura mashoko achiti there is no any teacher achapa mwana these exercise books ndekuti Hichilema has sorted everything out. Zvatoona panguva inoi kuti vanhu zvavo vanombouya vachimboblema Hichilema vachimuona as if hapana zvaari kuita, but panapa he has gained a credit. People they are now believing kuti that guy anenge ari nani. Mashoko atoona kuti from 2018 down the line now it is now 7 years vakomana with the ruling party ZANU-PF vachifela kuprovida free education. Mburudze mafungiro enyu munotudii pamusoro pechitiko ichi. Pena comment section vedu kuti mafungiro enyu. Subscribe like, turn on the bell icon.